kuseka soti ndichiti mudzimai muzukuru mudzimai enonichera mvura mudzimai. Mutambiro kuti Gilbert Jauma uyu nemwana wangu anamboufara ndiude kuti Gilbert Jauma ane mukadzi. Ndakaona mutambiro waita nemwana wangu achitamba chikudo ndobva ndaudza gogo amai vake. Akandituka Gilbert chakasara hapana. Vauya kumba kwangu kusira akati ndinokurovai. Ndoda kutokurwere pamba penyu ipapo ndo pandakurovai. Nyaya iri kuita mudare pakati paMargaret Banda naGilbert Jauma. Nyaya wakandituka zvinyadzi mushure mekunge ndakutsiura kuti usadanana nemwana wangu ane 13 years. Pamusoro makurukota, pamusoro pose dare reserekatere. Takumbiro manga rapinde mudare. Nyaya. Pamusoro makurukota. Inini nyaya yangu yakamira akadai sona Gilbert Jauma. Gilbert Jauma ihanzvadzi yangu ndichimuona mu next door tinongogara chiwanzi chimwe chete. Gilbert Jauma munhu aigara pamba pangu sete vaikidzana ari mu next door wangu. Ndakaona mutambiro waita nemwana wangu achitamba chikudo ndobva ndaudza gogo amai vake. Tinowati gogo ndakati agogo mutambiro kuti Gilbert Jauma uyu nemwana wangu anamboufara ndiude kuti Gilbert Jauma ane mukadzi. Gogo wewe wakazvitora wakandoona ngemunhu uri kunyepera ndikunenedzera yani Gilbert Jauma. Vandati nyaya iyi ndaiperere panopa. Baba wacho asainzwe vakainzwa asi zviita zvakanaka sezvinhu zvandisina umboona zvasi ndangoona matambiro avaita sei yavaita ana kumbomafarira. Ndofunga nyaya ndobva yapera. Pasina yane 2 months ndabva kunozvitaura. Muna June musi wa1 June Gilbert Jauma dzanga dziri nguva dzekuma 7. Gilbert Jauma akabva asimuka vaenda kukomboni kunogara mwana watete wangu ine Manheru. Ndobva asvika zvikanzi nometa zvikanzi ndauya nefoni andauya nayo ndikuratidze kuti chipo anondifonera chipo ihuri. Nometa ndobva andifonera zvikanzi gogo ndakati zvikanzi Gilbert ari panopa inzwai kupopota kwaari kutaura. Ndakati ari kuti chii zvikanzi chipo ari kundifonera chipo ihuri. Vandati chipo ihuri zvikanzi vandati achimira ini ndichishandisa phone number dzachipo unyatse kuona kuti namba dzacho ndidzo here. Vandamufonera zvikanzi exactly namba ndidzo dzikutora yani dzikutora Gilbert. Mushure mekuti ndikutaura pandiri pafoni babacho vawasvika vachibva kubasa. Vati nyaya chekunetsa nyaya vandawatsanangwa ndakati uyu Gilbert Jauma uyu nyaya ndakamboitaura kumashure. Ndaona muonero wandakaita ndakati gogo tsure Gilbert Jauma andisida kuti atambe nemwana wangu mutambiro wakuita sei wari kuita sandina umbo wakata sei wakazara nchitaurira gogo. Zvikanzi amai acho varipo ndakati zvikanzi andekuseri. Vatangopotera kuseri noti pa next door. Taenda kuseri vatasvika vatamuna Gilbert angana amai ake vakagara. Baba vanoka dovha wapinda mumba ndovha wanzi vagara pasi vasvika zvikanzi gogo ndauya. Zvikanzi ndauya gogo zvikanzi taura nyaya vandakanda nenyaya yangu. Gilbert afonera nometa achiti chipo ari kuita sei ari kumufonera. Saka ndikukumbira ndione phone number dzacho. Zvikana Gilbert aiwa zvamauya zvanaka ndiwo umbowo wandaitsvaga. Mwana wenyu ihure ipfambi ndiye ari kutomanikidza inini. Ndakati gogo pese pai ndakaona muonero wandakaita ndanga ndisina umbowo andina here kumbobvira ndataura nauipi nauyi but makandivenga ndakati makati inini ndiri kunenedzera yani ndikunyepera Gilbert Jauma. Zvikanzi naGilbert Jauma gende kuvhurire audio. Babacho vati tipe namba vatiradza babacho vakati exact ndedzemwana wangu. Zvikanzi gende kuvhurire audio munzwe mutauro wandikuendaita nemwana wenyu. Shovha vhura audio iyi. Vananzwa mwana wangu achitaura iye vafona Gilbert Jauma. Zvikanzi yesi chipo zvikanzi hello. Zvikanzi zviri sei zvikanzi zviri bo baby ndakusuwa ndokuona sei kamwana wangu vakape kachoti babacho vati mechipo mwana wako koyo. Uyu ndobva andisaidzira foni akamubva kubva panopa kusvika pana madzimai apo. Ichitaura foni iyi achipopota mwana wenyu hura amai isi babacho vati andekumba vatapotera kuseri. Gilbert akabva mumba pawo achindituka kusvika kumba kwangu. Akandituka zvinyadzi zvemubhurugwa achindituka. Mwana wenyu hure ndiye anondimanikidza kuti ndumude mwana wenyu andimude. Ndakati iwe Gilbert inini kana ndichikuona uri hanzvadzi yangu andina here kumbobvira ndataura nyaya uyu mwana mudiki chipo. Ngwani ndewaiwe panopa uchitandara ndakabuda inini ndakanoshandira vanhu foni yandaishandisa ndeyako. Gilbert udza chipo aise poto muriwo aise muriwo mpoto.
chipo zvakati uchitotandara nchitokusiya nchimutoro sehanzvadzi yangu achinditosisa amai vake nchivatiwo amai vangu nokuti ndowakasunga kamwana kangu kagotwe kangu nchivaremekedza nchiti amai. Gilbert kugarisana here koko akandituka Gilbert chakasara hapana. Vauya kumba kwangu kusira akati ndinokurovai ndoda kutokurwere pamba penyu ipapo ndopanda kukurovai. Makatuka chitutsi. Good fine. Tete ndovha. Zvatoperezvo makatuka chitutsi. Winzwa mosha upomerwa. Wangu ndikui. Ukibvumera mosha. Pamusoro imambo wangu. Inini nawo handisi kuibvuma. Asi kuya kumba kwedu vakauya handiti kuti vanotaura kuti nini vanzi vafonerwa naNometa muzukuru wavo ndisadombo wangu inini akatoenda kunobvisa pfuma kumba kwemudzimai wangu. Inini kwaNometa hongu ndotoenda nekuti ndo shamwari yandototamba nayo ndiye sahwira wangu. Saka manje uyu ndakatobva kukomboni ko kwandaitobva ndakabva ndasvika kumba kwedu. Ndichitosvika ndakabva ndaona sisi wangu achipinda natsano wangu. Bozi tsano wangu ava ndo vakauya futi mumusha vachitobvisira futi sisi vangu inini vakakwasha. Kutaura nyaya idzi panapa. Saka manje obva wauya sorry regai nditaure pani nawo. Wakabva wapinda mumba wakabva wati ndafonerwa naNometa kuti iwe waita se wanzi wafonera mwana wedu. Ndobva ndati kana mati mafonerwa naNometa kuti ndafonera mwana wenyu haizi nawo umbo wacho ndewei zvikanzi wafonerwa ndikati aiwa inana kufonerwa. Ndobva ndatanga kuita se kupokana napo ipapo. Ndapokana napo ndipo wakabva wasimuka obva wati ini ndonzi Margaret Banda inini mwana wangu hadanzo. Obva watanga kuti tase kutopopota inini hapana mhinduro yandikapindura. Amai vangu inini nyakundibereka ndo vakasimuka. Obva watanga kutaura nani namai Chipo. Obva wabuda mumba vachipopota amai. Obva watera vachitaiwa zvidanzo mukugarisana tinotaura nawo tichiita se tichibvunza. Obva watenderera ini ndakabva ndatendera mangu mumba. Ndobva ndati mudzimai wangu ukuona nawe yandai kumbokudza kuti ini ndikunzi ndikudana nani naChipo. Ndaigara ndichikuudza iwewe kuti gara wangotaura kahwani kuti mwana wenyu nemurume wangu akagara akataura nawe kuti musi wa28 February pawakataura kuti hanzi vakamboitaura nawe hongu yakataurwa asi inini dheiroro achinzi hanzi inini vakataura vachiti hanzi ndaonekwa nemwana wavo muchibagi. Ndokataura kwavakaita vachiudza amai vachiti ndafonerwa ndiri kutauni. Saka vauya ini uyu pavachita vafonerwa vakabva vazoti paurikuenda musika natsenda panyaya taurwa naamai ava. Alright, pataura nenhau amai ava. Sorry mambo wangu. Pataura naamai ava nhau yavataura ndikutanga kutaura kwekutanga ndatanga kutaura kuri kumberi and then apa ndakuchitaura kuri kumashure. Alright, zvakanaka. Rega tikubatsire. Wazwa? Chipo nomuziva here? Chipo inini kumuziva kugarisana nomuziva kugarisana. Ane makore mangani? Chipo ane 13 years. Ane 13 years. Alright. Makambodanana naye? Ini naChipo hatina kudanana. Asi munhu taura zvenyu kungoseka-seka. Kuseka-seka sekuti ndichiti mudzimai enonicherera mvura mudzimai. Now andoona nyari panapa chiramu hachisi chiramu asi chizukuru muchivanhu zvirimo izvo handirika zvokuti chiramu muchitaura chizukuru muchitaura zvechokwadi zvirimo izvo zvokuti unogona kutaura muzukuru wako kuti uri mudzimai wangu hadzimai nditore mvura mudzimai izvozvo zvikaizvo handimona izvozvo manje zvinogona kuNigeria kuti kana uchikwazisa munhu mukadzi wemunhu usapfurukidze ruoko rwako kuenda kumashure kwechigokora. Kana uchikwazisa mudzimai wemunhu usapindiridze kupi. Don't go beyond the elbow. Ndire kupi. Saka iwewe manje takutoona kuti wakaenda kusere kwechigokora pakusekedzana nemuzukuru.
Oratiendera zvako mberi. Muona chipo mambo wangu. Ndati chipo nomuzere wati unomuziva semuzukuru adzimai chichi wati kana kusekana tuma secrets tunongotaurika. Munhu wokutoti kana kuti aitoziva kana secret yangu izvezvi andika antoiziva kutoti nini nditone munhu wandotoita se wandotodana naye. Very good. Iye andika wokutoti munhu wandotoziva kutoti munhu anotodana neshamwari yangu. Right. Good. Shimira ipapo. Wombira ipapo andirika. Tichapika from there. Dare. Inzwa nyaya iri pana. Nyaya iri kutaurwa apa. Kwandiri yabva yatigedzegedze nezvataura naamaya. Kakukwirira kari kuita chipo naGilbert. Ndiye Gilbert. Ndo kaita kuti amai vaite suspicion kuti mafambiro achipo naGilbert handichaona zvakadi nokuti vari kusekedzana kupfurikidza gokora. Saka mai vanga vari kureketa pasuspicion yavo nokuti mamapfurikidza uye zvakare mune masecrets amaisheyana. Handiri waonaka. Fine. Ndibva zvazoita sei? Zvadaro nawo yakataurwa musi Sunday tiri mumba takagara Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday nawo yakanyarara yataurwa. Thursday vakabva vazoudza mukoma wangu wakandisira kuti udza vabereki vako kuti haitite se titaurirane. Inini mukoma wakabva wandiudza tiri kubasa kumagweja kuti anziudze mama kuti aizoita kuzotaurirana. Ndikati ko vane azotaurirana neiko ipo pasina nhau, inini nhau mwana wavo ndisina kana kutombodana naye. Zvikanzi meno. Ndikati alright, ndikaenda unoudza amai obva vati toenda. Obva waenda vasvika ndopa wakataurirana wakaenda nasekuru hanzvadzi yavo. Vasvika obva vataura ndo pakazonzi twenda kwamambo. Right, uri papapa. Ningi nyaya iripo ndekuti pakabuda here nyaya yekuti chipo ihure. Shoko irori hanhambobvira ndatomborisimuudza. Hamuna mbobvira waritaura. Wakatedza nei kumutaurira kuti wakatadza nei kuritaura kuti chipo ihure. Chii chakakutadzisa iwe uchiziva kuti ihure? Inini handingazizive kuti ihure. Handi ndiwe uri kutitaura here kuti uri kutuma dana neshamwari yangu? Inini handika kuti ndizotaura kuti hure famba ndika munhu andika hana kutaura kuti ifambe kana zvinzi famba ndika munhu anopinda aiwa sometimes izwi rero rinogona kusenzwa loosely kungoti kana wangobhowekana munhu akuona akamiramira for the first time kuona akamira nemukomana wako kuti mahure asi hausati wambomona mubhawa. Andiona saka ini ndati waitadza nei kuzvitaura izvozvo iwe kuti mwana wenyu anodana nevanhu ndomuziva nekuti ari kudana neshamwari yako iwewe. Inini nawi kuti nditadze ende wakanga wataura mudzimai wako futi nechekare kuti wakazonzwa zvakutaura kunzi chipo ndodana chipo iwe fana wakatobhipa nechekare nekuti musi wa24 paikataurwa nawi mukadzi wamwandi akawandisirwa indikazoita zvokuzomuudza kuti ndionao yaita se yataurwa paona ndichishedzwa kuseri nani namai zvatonziwa ufanira kuzviita se zvinzwa nekuti uri munhu akazvitakura. Okay, fine. Now so hazvina kutaurika zvokuti chipo ihure. Alright. Kunyaya yefoni wakamboonawo foni musi wakataurwa nyaya ichipinda foni yamaya ikanikirwa audio nakuiona. Hauna kuiona? Ongo. Kozi iwo kana achiti ifoni yani naye. Foni yake uyu. Ndiyakapureya audio akati mire munzwe audio pafoni yangu ndaitsvaga umboo wabuda mhani mwana wenyu ini ndekubva gore rakapera ne12 years ndichidanana naye kusvika pare zvino achitoudza tete tete wachipa achitowaudza zvese zvikanzi waizviitire waimupei zvakandemutengera tumazepi netumaswiti.
Foni yako hiyo ndio Foni yangu iripo audios. Ukadelete Kwete audios aripo anditi aripo mambo angu. Ndiye munhu andinotaura naye ini. achipo rimwe here Achipo amuna achipo. Nekutika umu mune audios. iye chipo wacha aripo aripo uyu ndiane 13 years iye zvezvo ane makore mangani akakwanisa 13 years musi wa 12 June. enda namai mumba nevamwe vaviri endai naye kuseri kumunomubvunza toda kuti mubvunze kuti anozive chii pamusoro pezviri kutaurika izvi. Burukai nekupu vari kupa vamwe amai vechipiri sumukai amai munobvunza mwana uyu kurumidze nguva saka shamwari yake andana naye mwana india ndiani shamwari yake iye Ona nawika. ndindamuzotaura shamwari yake Shamwari yandanayo yangu inina ndika. Anonzi Shoni. ndo wandana naye Zvokutoti ivo andika. Nauyi paikatombonetsa kwangu anditi. Yakazobuda ichinzi ngaiwandiswe isabuditswe kuti uyu chipo abachi mari kuti ainonotenga chi-airtime kuti afonere Shoni. Shoni akabvunza kuti usazondisungisa sezvawakaita Gidza. Shoni ifriend yangu yekutoti totoonerana mafoni. Muona saka izvi ndizvinhu zvokutoti ndotoona foni yake ndichitoona. Zvimwe zvacho zvakatotaura ndakatozviona kutoti zvakatotaura chokwadi kutonzi usazondisungisa sekasungisiro kwakaita Gilbert. Munzi vachitaura vari 2 musikana nemukoma. taurai imbotaurai zvenyu imi baba iyemi mutauzama Pekutanga here baba wangu. Pekutanga. Pekutanga vakangotaura naamai havana kumbotaura neni havana kunditsura ini. kutaura ndichi Hongu. Kwakataurwa here kunzi wokudana nemwana wangu iwo wagara wochiti mwana uyu nditaura naye uye ndisahwira mudzimai handine matauriro wako wachiita unoti waitaura semukadzi wako saka kwakasurwa namai wako ukazechinja here matauriro wangu wakuita iwewe nemwana wako Hongu. wakachinja Hongu ipapo pakatobhanwa uyu chipo haana kuzouya kumba kwedu kuseri ina haana kuzoenda kuseri kana mwana uyu aitaura pafoni newe yakaburiswa adiwe pakamero ganugara audio haana kuiburitsa. hauna kuiburitsa Handina kuiburitsa. uri kutaura here kuti nyaya yeaudio yakanoingwa kunoti ngo yakaitika zvimwe kueconet Right. hakuna here tazvinzwa igatibodzokera kune vatatuma pamusoro ishangami mahongu mese makateererawo mwana ye hanambotitora kumubvunza kana kumushusha hatina tasvika naye kuseri kuna tichipo chii chakaitika akanzi uya uda kutongoramba zvake murume uyu uda kusangana naye handina but anondibata angachindibata mazamu nemadresi mese mumwe musi akandiwisira pasango achida kuti ita zvakaipa kubva ndatotiza ndina akabva ndiudza kuti ukangoenda kutaura kuna amai ako chiti ndinokuuraya saka ndandakutokwatisa kutaurira amai right attempted rape toenda kupolisi ka Mambo wangu pamusoro.
kuri kuenda kupolisi mambo wangu Mai wakanyazi chose asi manja kuenda kupolisi tati unoti chiine zvataurwa avangoti toenda kupolisi asi unogona kuresponda zvataurwa nemusikana nemwana uyu mambo wangu todzoka futi itsitsidzei kobhinya kuperekedza mwana kuchikoro iro richinyatsozwa ndoda musoro wemwana inini mwana uyu handina kudana naye dai ndakadana naye kana kuti dai ndakamuisa musango dai ndakatomurepa kana kutorara naye inini nditori munhu ane mudzimai ane 23 years wekutoti anotoziva kutoti mukadzi anoshandwa zvakadai so zvakadai so ndopane danger yacho ipapo parutorepa saka inini dai nekuziva kuti mukadzi anoshandiswa so dai ndakatadza kumushandisa aiwa ora zvakanaka uyu aripo here apa aripo abuda aendawo Rusunda unaona manja. vamwe venyu vari papo okay now nyaya yatakuda kupana pakapa ndekuti tikuona kuti mukomana wekavo ane nyaya yake uyu nokuti nyaya yabuda pachena kune musikana musikana ndiye anonyatsa kuziva zvakaitika pane nyaya yekunge yataurwa nemwana uyu yekuti anomubata-bata inonzi indecent assault anomubata-bata mwana ane 12 years 13 years so kana wakabata kana kuti aibvuma kana kuti angarara achidii hazvari basa rese izvozvo ma-age differences ndio anongotaura saka it becomes a criminal issue saka tiri kuti ngaatorwe nemapurisa uyu murume uyu pamwe chete nemwana vanonotariswa kuona kuti nyaya dzacho dzakamira sei secriminal issue yatiri saka mutore umboenda naye ikoko pana ngatimirirei niki investigation refer to police refer to police anda kuziswa iwe haisati yapera nyaya yekumudare muno mirati kana chitaura newe nyaya yekumuno mudare haisati yapera uchaenda kumapurisa uchazoona uchidedzwa uchidzoka kudare futi right now amai vauya nemwana uyu ndevapi imimi munotora nemwana uyu mubata naye moenda kumapurisa ako kana kuti kana akaenda uyu imi munozoteerwa munodi moenda kunotora umbo nemwana uyu ukunini nyaya yekubata-bata kubata magadziko kubata chipfuva kuita sei aiwa hazvibvumirwe hakuna hazvibvumirwe kana kutaura mashoko chaiwo hazvibvumirwe enda munomirira ikokoko